Nuzo hati munu akaita mosha yake, akaona hati nyaya ya ipa, akanua poison, akafa, evidence ye nyaya ya toparara. Saka nyaya ya topera, because akaita nyaya yacho, atofa. But padare ramari asina kudaro. Revelation chapter 22, verse 12. Ino titarira indi no kurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo. Kutindiko pa mumwe no mumwe sezva akaita panyama. Saka Bhaibheri riri kubudisa pfungwa yekutiyo kunyangwe zvikaita sezvanonoka. But Mwari haana kurasa information yezvakaitwa panyama. Because vakarekoda ingirosi. Dzisingafi, dzisingarwari. Saka information yezvakaitwa zvese paupenyu. Neve kuchechi pavakazviita in the name of Jesus. Vakaita zvakaipa zvamarudzi ose. Zvinosemesa, zvinonyadzisa. Hazvaifanwa kurehwa pakati paIsraeri. But Bhaibheri riri kubudisa nyaya yekutiyo. One by one, ndichazviratidza pachena. Ngatinzwe imwe pfungwa yakakosha iyi, hama dzangu. Inotevera. Nderipi ground richashandiswa naMwari. Mwari achashandisa ground ripi. Kuti vanhu vese vavungane. Umwe noumwe achiratidzwa pese paakaita napo. Achiratidzwa date raakazviita. Remember, pari kutorwa video yekudenga naMwari. Pari kubudiswa date razvakaitwa. Hembe dzanga dzakapfekwa padzvakaitwa. Nekore hazvakaitwa zvakarekodwa pamberi paMwari ende Mwari ari kuzviziva. Saka nhasi tikamuka tisikotese evidence yezvakaitwa haina kuparara because ngirosi ndo dzakachengeta record. Saka musi uri kuuya Jesu haasi kuuya kuunganidza vanhu pane rimwe bani, haasi kuuya kuunganidza vanhu pane imwe stadium. Yehovha amira po samambo achivaratidza one by one zvaakaita. Aiwa, haasi kuuya kuda kunyadzisa nyika nemutoo wakadaro. But musi uri kuuya Jesu ari kuuya sa paymaster. According to Revelation chapter 22 verse 12, Jesu achauya sa paymaster. Ari kungouya kuzopa mumwe nomumwe sezvaakaita. Zvakanaka, zvakaipa, but munhu anofanwa kuwana sezvaakaita achishandisa nyama iyi. Inzwai hama dzangu, munoziva kuti kune nguva dzakawanda dzoupenyu apo vanakomana vedu nevanasikana vedu vakapinda mune mamwe maexercise anosemesa zvokuti dai vabereki vaizviona, dai vabereki vakazvinzwa, vangadai vakachema vakabvaruka nezvakaitwa nevanakomana vedu nezvakaitwa nevanasikana vedu. Vachizviita pakuti zvakavanzwe hazvingaonekwi, hapana ari kuzviziva. Inzwai hama dzangu, zvakarekodwa ende denga riri kuziva. Saka musi uyu umwe noumwe achapiwa sezvaakaita. Not only kusaidi rezvakaipa bedzi, but even zvakanaka zvakaitwa paupenyu Mwari akazvirekodha ende denga riri kuziva. Saka musi uyu mumwe achapiwa mubayiro weinfluence yaakapa yakakonzeresa vamwe kuti vaite zvakanaka. Mumwe agopiwa mubayiro. Because this, kuna revelation iri kutiyo, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nomumwe, sezva akabata. Pei, kana kuti mubayiro, haupiwi vakabhadharwa. Jesu haasi kuuya kuzobhadhara vakaita basa vakabhadharwa. Ari kuuya kuzobhadhara vakaita basa vakasabhadharwa.